Zvandinogona kutsanangura pamusoro pemurume anonzi Manikisi. Kutangira zvese, mudzimai wangu akaenda kuprison kunoona sekuru vake vanga vakasungwa ikoko. Vadaro ndoimba ndopa vakaonana nemurume anonzi Manikisi sezvo ari officer ipapo. Mai vachiuya kumba vakazotanga kuita on and off vachienda kuprison vachiti ndiri kunoona sekuru, asi pamwe pacho vanga vasingadzoke nekumba, vonoita 1 week 2 weeks vasipo. Ndobvunza ko kunoona musungwa kunotora mazuva akawanda sekudai here. Vaidaira mudairo wavaidaira, ini ndaizonyarara. Zvadaro ndakazoona foni yavo message mufoni yavadzimai vangu inini yaibva kune murume anonzi Manikisi. Ndikasecha nhamba dzake ndikatodzisevha mufoni mangu, ndikaona dzakanzi Isaac Manikisi. Inini handisingamuzivi, handina kuda kutsvaga nezvake stereki. Akazofona rimwe zuva rimwe zuva, ndabvunza mudzimai, ndikatoenda kunana tete tikagadzirisa nyaya, tikadzoka kumba tikawirirana. Akazofona rimwe zuva aifunga handipo, ndaenda kugadheni. Ndichisvika achifona achiti dadhi maiguru vakazozvinzwa zvinopera mushe. Ndichibva ndapinda mumba ndikati uri kutaura nadadhi vapi uri kuti maiguru vakazozvinzwa zvinopera mushe? Ndakati ndipe foni. Ndobva ndatora foni. Ndatora foni, iye foni yairatidza kuti yanga yapa shutdown. Ndobva ndatora foni inini, ndobva ndaibatidza ndakati isa password, because password yake yanga ya private nhandisaizive. Ndokubva isa password, ndokutsvaga nhamba, ndokuona nhamba dziye futi dzimwe chete nedzekuma message dziye dzava Manikisi ava. Zvadaro ndobva ndati ndichatsvaga nyaya yangu kusvika ndaibata. Zvadaro zvichifamba nemazuva mudzimai achiita saizvozvo, ndakazoti ndiri kumba ndichiketa foja. Ivo mai taiketa navo nemumwe aitosungawo madhugu, tinodismisa kuma 4. Vakabuda vachivaperekedza, ini ndini ndaishuta foja. Ndakasara ndiri mugrading shed kusvika kuma past 6 to 7. Ndobva ndati achiregai ndibude kwadoka ndokugeza almost to 8. Ndibva ndada kunotsvaga mombe dzangu inini. Ndatsvaga mombe, mangwana ndoda kuchera mvura ndipfavise foja. Pandaifungidzira kuti ndaidziwana pavadzomba apo, ndakadzishaya mudanga. Ndibva ndati chiregai ndonotsvaga pavachinjana. Ndichisvika paroad ndakaona vaManikisi nemudzimai wangu vakamira vese past 8 paroad dzeusiku. Ndikabvunza mudzimai, ko pano uri kutsvagei nguva yese? Ndiri kuti hamhino kwawaenda. Ko kumba vana vanobikirwa nani? Zvikanzi mama vatumira mari yangu kune murume uyu. Ndobva ndabvunza murume uyu kuti ko nhai vakuru, mukadzi wangu muri kuitei naye pano? Ivo baba ava vakanditi hanzi ane mari yangu. Ndobva pasiyana statement. Ndokuti kuna amai, inini handeikumba mudzindichireura mudzimai wangu, handeikumba tonoita sei? Tonokurukura nyaya, sinzi ndandisingade zvenoise pa iye aripo pana Manikisi wacho. Ndaida kuti tinzwanane ndigoziva nyaya. Iye mudzimai akaramba, ndakamudhonza roko akatsvudzura akanomhanya kunogara pasiti radrive mumota yababa. Agara ndakasvika ndokumudhonza. Murume uyu akatanga kundimhanyisa anonzi Manikisi. Ndikatakura mukadzi ndakamuisa apa. Ndakamusimudza ndikamuudza Manikisi kuti uyu mukadzi wangu uri kuita nezvauri kuita naye, ende nhamba dzako ndinadzo. Ende pamusoro pezvo ndiyanga akabata foni yemudzimai wangu. Inini ndati nerekeni yangu yakabva yadonha ndichidhonza mudzimai wangu inini. Zvadaro ava Manikisi vakabva vaona kuti nyaya yaipa, ndokutakura foni yemudzimai wangu inini ndokuenda nayo nerekeni yangu yandakadonhedza, ndokutakura zvese. Asi zvinhu zverekeni yangu havana kuita sei, havana kuidzosa. Asvika kuprison vakandinyorera message vaManikisi vachinditi uri kupomerwa mhosva yokuti watema mota yaofficer nerekeni. Ndakatadza kunzwisa kuti ko rekeni ndakatema mota papi. Ndakasvika ndichitora mudzimai wangu ndikataudza kuti uyu mukadzi wangu, handiziva kuti nhamba dzangu wakadziwanepi. Zvadaro chinguva chidiki diki ndakabva ndafonerwa nasekuru vemukadzi
vanogara Karuru vachiti Madzura chii chiri kuitika nemukadzi. Ndakati indava sekuru zvakanzi ndabva kufonerwa mai manje kuti muri kuita hondo. Ndakati sekuru akuudza indiani wakaramba kuita sei kundiudza chinguwa amezvara vangu ndobva vandifonera Madzura muri kuita sei namai wesi. Ndakati mudzimai wangu inini mama andigone kutsanangurai zvakawanda imi maitani amai zvakanzi aiwa nditsanangurire. Ndosaka ndakubvunza ndakati mudzimai wangu ndamubata ane chikomba pa road kuma past 8 zvakanzi waona vachiite. Ndakati mama zvingaite here kuti ndikutsanangurire kuti ndaona vachiite. Ndokubva ndati aiwa okay sinzi zvadaro ndobva ndazofona ndichirega ndinzwisise nyaya kuti uyu murume uyu mama shuwa vatumira mari here. Ndobva ndafona kuna mama pane nyaya yanga achida kubvunza maringe nekuona kwandaita mudzimai wangu ana manikisi parodi usiku. Matumira amai wesi mari here pamota matumira mari zvakanzi vakaita nguva vasina kundipindura. Ndokubva vazonditi ndatumira. Ndobva ndati matumira ani. Ndobva vashaya munhu wavaita sei wavatumira. Ndobva vazoti no ndazopa sisi wacho mariyo ndo ari kuziva munhu wavaita sei wavatumira vaona kuti nyaya yaita sei haichapindurika yatooma. Ndakati well hazvina kuita sei hazvina iwe wazvinzwa kuti mai vako havana kutumira havasiriwo vatumira mari iwe wati mama watumira mari kune uyu iye manikisi akanditi ane mari yangu. Ndopandakatadza kunzwisisa uye nhamba dzake ndinadzo akazondisira message ndikatomupindura ndikatoti iwewe ndichasvitsana newe kurefu kuti uzive kuti mukadzi wemunhu aite sei haadananwe naye. Message yake akanditumira yekuti ndikupomerwa mhosva ndinayo mufoni mangu izvozvo nhamba dzake. Saka ndoda kuti kana zvichibvira vanditsanangurire zvakakwana kuti nhamba dzangu vakadziwanepi. Pamusoro peizvozvo foni yemudzimai wangu inini vakanoipa amezvara amai vemukadzi wangu inini vakaita svondo rese vasina foni. Ndakati saka foni muri kufunga neinazvo kanzi aiwa hazvo foni yangu siyanai nazvo ndonoiwana kukaroi. Handizive kuti communication dzavo namezvara kwandakaroora inini vakadziwana papi kuti vasvike kunotambidza amezvara foni ende taenda kukaroi ndopa vakanopiwa foni. Ndikabvunza kuti foni maiwa zvakanzi yakapiwa mama navanikisi. Saka ipapo ndopa ndakanyatsoona kuti chokwadi kubva kunana sekuru amezvara vangu vanotoziva vamanikisi inini havachandiziva. Muri kugara pakakura pakareba zvakadini avamanikisi ava nanzwa kuti vanogara kuprison kwemi? Inini ndogara kuchitindiwa. Pachitindiwa panapa? Pachitindiwa padhuze. Amai ava vaenda zvinoona musumba uku prison vakapedzisira vakungoramba vachienda kana vaitaita wiki vairira kumba kwani. Handizive kuti vaizozvifambisa sei. Ndikabvunza vaingoti ndiri kwagogo. Vamanikisi mabvunzo vanachangamire kuti mhosva iyi munoiziva here mukati kwete pakutsanangura kuri kuita murume uyu ari kuti akakuwanai parodhi mune mudzimai wake ichokwadi. Imi munozvidhifenda sei pakutsanangura kuita murume chokutanga murume rokamboita zvakaitika riri zvokutanga mbonera kuita course examination muchazoita inyaya papapo sizvo vangotaurawo kuti hongu makavanzomai chii chaiitika pazuva racho chakazokudza musi wa9 July ndakati ndibva kubasa ndisvika pashopu ino ndichashata pabasa everyday ndokuchikoro handisi pabasa kubva gore rapera saka ndandanguva robasa zokadza mupepa yangu. So ndiri papo ndoona vanonzi vachumbi ukumaya neshopu mayabva vachumbi vavo vari pashopu nemukadzi wavo vakati manikisi ndokumura kuti kanda kumayamba nemukadzi wavo kati hazviite changambiri ndirumire taenda nochinja kanzi mukadzi wangu asinda zvanaka nditakure mukadzi wangu ndakumayamba ndiva ndavatakura ndikuendawo ndokudaiso ndikonosvika mayamba ndokuvasema ndasvika apo ndakapunzurwa nefiri ndasana wani
vatondibetsera ndotachinja ndotatsoka ndakudzoka ndasvika futi pane pachitendiwa araponja futi tokuchifamba nemota dani ndinosvika kumashops asi uyu murume uyu wanditwa shingira yamadzura handimuzivi utangomuona panapa naso wandinoziva inini wangati mukadzi wake ndinomuudza achinzi mai mabhodho vanofamba achitengesa mabhodho so zvimameno zvinobikwa nealuminium mukadzi wake uyu zvokuti ndakamuona kujeri inhema mukadzi wake ndakamuona ndakatanga mutakura mabhodho kubva kukaroi kumagaraji uko kuitwa zvemaspare parts emotikari ndokubva andihaya ndikadhirivhara mabhodho kubva kukaroi village 1 karoi nokaroi village 2 ndokuza pavillage 3 apo muinaye ndinaye achidhirivhara mabhodho yake mukadzi wao yakasana nemari yamuita $40 yafanira kundipa mukadzi wao saka ndiri kubva kumayamba ndakaudza mukadzi wao kuti ndauya masiyere mabhosi aita achasiya mashops kana achatumira nezimofara vakati mari hana kusiya asi ndogona kupaipa road nekuti ndiri pedyo neparoad asi ndakabva kumayamba inini kwakachena zvokuti ndakasvika pachitendiwa zvekuma past 5 kunogasa mataira kumona aripo anoedza kupura sio ndakaona I was in grade in uniform ndokubva ndanotsvaka kuzama kugadzira mataira rume ndofamba namarimu ndobva ndakahamba saka ndobva nditi ashasha ungatoita famba hafu hafu uchienda tinogadzira uchibira uchiita mweya ndafamba ndatowa mai vakandifonera namabhodhoi vakati mapapi ndikati handanoka ndiuchitendiwa kubvira mwana rafu asi ndakuenda vakati kwedu padhuze nemapedu rumira parod nonzi padzomba ndo padzomba pakona pakevhis ndichiuya inini kubva kwandaibva uchitendiwa it was mapasi 6 to 7 vamadzura kana vadai vangu vari parod vanopupura kuti mota yangu vakaiona ichiuya ikasvika ikangomira muroad vanivhiri muroad nditsangodziwa mota malights ari on madzimai apa akafamba chiuya kumota ini ndakaburuka nefoni ndichinovheneka taira museri ndatoona vanhu 2 ndakatakura mwanga takura chitopi vaenda kunzi kuchiedza ndakatenderera mota ichinovheneka taira yangu riraiti ndichidzoka vamadzura ndaona chikikirisa nomukadzi zvondivaziva nemadzura mukadzi wavo njana vachikira nomukadzi murume anga vakati kuona zvikuitika chizvikuite ndiva ndamhanya pavari ifika mukadzi wakadzoka kuzorovera mudriver seat wozonga vasina munhu indakabuda ndaenda kuseri ndiona ari kudhonza ndobva ndamhanya kwavari vanzana ndikwewe chiti kuitika chikuta wendifa nditi mukadzi wangu mukadzi wako it's okay ndondasana ndadzokera ndapinda mumota ndiva ndaenda handina kutombomira zvekuti pakaita kana 3 minutes mudzimai wako shoma ndaifanira kundipa mari yangu $40 iwewo nyaya iyo unotoiziva ende kana tava kucommunity court tingodawo chokwadi chamatigadziriswe nyaya ndikufambira zvikwara nyaya ikuru ndekugadziriswa asika ndabvunzwa sekunge uyo atsanangura kuti inini musati maonana naye muroad muchibva nemota yenyu payazofa mukadzi paakufonerai uyu murume uyo anoti akanzwa mukadzi achidaira kuti dhedhi maiguru vakazvozvinzwa munozoti kudii mamusati maonana murume uyo ane zvaakanzwa ndobva tasanhamba ndobvaona ndizani ndidzenyu anzwa mudzimai taura kuti dhedhi maiguru vakazozviziva toita sei murume bva akepicha foni vaona nhamba ndobva adzisecha ndobvaona akanzi chi manikisi ozokuonai zvekare imi makamira nemukadzi muchangomisawo mota muchimutarisa chi vhiri ona mukadzi wakatosvika ipapo ufuchi mukadzi kumba abva asina neotaurira murume kuti ndikuda nomirira baba vandivape mari yavo murume wenyu uyu murume uyu haana kuziva futi kuti mimi makambopinda contract nemukadzi uyu zvekudhirivhara mabhodho kwamuri kutsanangura uko ende mapupura kuti imi hamutomuzivi kureva kuti murume uyu hatombofa aziva kuti imimi zveshuwa makamboshanda nemudzimai wake saka nhasi uno akakupomerai kuti shuwa imimi munodana nemukadzi wangu munoiramba muchiti kudii pekuti mimi mukadzi uyu aitaura nemi mukadzi uyu akazouya pamota penyu nguva dzeusiku kuma8 asina kuudza murume wake makadhirivhara mabhodho zvimwe mataura kuti ukaruru kubva ukaroi kwesoko murume chasingazivi munoiramba muchiti kudii inini chekutanga chandokedza kutaura ndoti hazvina kuitika pa8 it was past 6 to 7 zvekutoti iyo shinga unozoziva nenguva dzandakabva makatobvunza ifena vanhu vachifunga vakaudza asi zvekuti mukadzi uyu akakufonerai muchiri kuzvirangarira here kwete zvekuti mambo zvekuti akandifonera achiti dhedhi zvekuti dhedhi maybe aifonera munhu kwete ini vakangondifonera inibvunza kuti mavatapi zvekuti vaifonera munhu achiti dhedhi ndanzose kunge ari kuti zuva rekufona iri rakupomera kuti dhedhi iri
Arisi ndozuva rekunzi mapapi. Iri zuva rakazvimirira rega. Uye alright. Izvozvo handingazizivi kuti aifonerani. Alright, zvakanaka maita basa. Regai timubvunze kuti pachena. Pashure pezvo murume ari kuti imi maenda makatakura rekeni, mukatakura foni, mukaenda nazvo. Makazosvika uko ndokubva mazopomera uyu meseji muchimuti watema motikari yangu ya officer nerekeni. Imimi muchiti uyu madzura wacho amumuzivi. Pashure pezvo foni yemudzimai wake imimi ndimi makazonopa ambuya venyu. Vanhu vaambuya veuyu. Vanhu vaamai vemudzimai uyu wamakanga muri naye wamuri kupomerwawo. Munozviti kuti ende nhamba dzeuyu maamadziwana kunani Pamusoro changu. muchiti hamumuzivi. Pamusoro changu. ewe Indina ndotakura foni ino. Andotakura rekeni ino. Handina zvishau. Ko nhamba dzeuyu makazodziwana kupi? Handina kunge ndamusendera madzura uyu. Zvaari kutaura kuti ndakamusendera message. ana here foni. Kuchine message yake. Pamusoro Handina kumusendera message. baba chokwadi chinongodiwa Ai, hatide kutaura zvezvautaura izvi. Tipe chete zvautaura. Zvauri kupomera munhu kuda zvinhu zvatakuona. Ndosaka mukauya kunokuka Kubatsirwa nokuyana saka imi mukada kuti mukamhanyira pamberi pachangamire manje koma indi gara ako pasi vanouya kuba ndo inamba resta racho Iyi message irawe iverenge iri pazasi. Sakakuverenga message. Tipe nhamba yefoni yako manisi. 0713 713 435 435 971. Nhamba irivavo ichi. Pana paibude nhamba. aizobuda Inobuda. inozobuda musoro moba inotangira meseji 0713 971 Chi? 971 971 435. 435. Vice versa. Nataka na 435 na 7. Namba hii. 0713 971 435. zvafanana manje Ndio zafana 971 zvakanaka. Iri kuti kudidisa. Message iri kuti muri kupomerwa mhosva yekutema mota yaofisa nerekeni yamatorerwa kune vanhu vaviri vanga vari mumota vari kupa chapupu. Rekeni yamatorerwa. Mati hamuna kutora rekeni. koi meseji yamakazonyora muchiti rekeni yanga irekeni ipi Andamira message no. Varatidze. Andamira Pari munhu pari munhu kutoshasa. message no. But I sent that message. Handiti. Asi foni yenyu inoshandiswa na Kune pari mharaichandisa. mukarangarire here Foni yangu ndinowanza kushandisa 0774. Handiti. avati line nderani Then ndakaregister nini. asi nderenyoka. Ndirangu bana basashandiswa nini. Zinofanira kushandisira line. Kushandiswa nomunhu akamu. Arukaru. But Akaita cyber yena. mirai munhu arukaru kushandisa line renyu. But akutaura zvinhu zvakaitika zvamuri kupupurawo imimi kuti murume makasangana naye. The very day achienda kumba messageichisvika arukaru anga azviziva sei. Kuti ndo zvaiti. Kuti azosendera murume message. Munhu akamu ndiye munhu wachakafonerani. Wati ndiye munhu akafonera. Arukaru kana muchiti line yenyu rukaru. Ndizvo. Izvo zvakaitika panapa pakati pana chitindi vanhu. Ndizvo. Imimi muchingobva kuyasvika kumba message ichibva yapinda. Nevanhu vanga vari mumota mava vakatakura 2. Nevanhu 2 vakaromota menyu chapupu chiripo. Havasiva. Arukaru aziva sei. Kanzonetswa akaziva sei kufonera kuti kufonera ava. Imimi ndima maotsvaga kuti munhu iye akaziva sei kuti mamini vanhu 2 zveshuwa. Nhamba dzemurume uya adziziva sei. Zvokuti manetsana angazviziva sei. Zvokuti uyatema mota nerekeni tanzwa zverekeni pano. Munhu akumira kwenguva refu 3 minutes. Ndamira 3 minutes yet.
kana 3 minutes dzinokwana ndakamira. Saka zvikureva kuti mudzimai wake ushu maonero angu aikuda manisi. Achaita kuti ukutaurira sei semunhu wemabhongo kuti unonga waziva kuti uri kudiwa nemukadzi weushu. Mambo amusore semunhu webasa. ine ndi transporter mambo. Correct. Motondidziva ndiko transporter vanhu vakawanda vasiyana kana Correct 100%. vakadziva vanhu vese vanhu vakawanda transport. Paita manje wanazo kudarikidza vanhu vese vanotransporta manje. Ari kuudza murume wake kuti iwe wanzi watumirwa mari neuyu. Iwe ukaudza uyu chokwadi chizere chawandiudza pano kuti mukadzi wake andone mari yako. Chokwadi nanhasi wasora ndiko. Enda una kuchinja statement. Zvikureva statement yemukadzi yasiyana nestatement yako pazuva iroro pa 3 minutes ipapa. Saka mukadzi uyu atiza futi kuno kudai. Hapo pano. Nekuti zvakakadzi angave nyaya yake uyu murume nomukadzi kuti vanogona vandiplotera zvinhu zvino. Mudzimai anogona kunge iye akutoplotera ushu zvimwe zvinhu. Bozi mimi mungazofungidzira kuti mukadzi wake angaplote kwamuri chinhu ari ndiye akauya parodi uyu murume asingazvizivi angazoda kupulanira mimi nyaya pakudii. Uyezve mukadzi audza amai vake mai vanyepa wasunzwa kuti mai vacho vari kunyepa kuti aiwa mari yakazopiwa nhingi ikuenda kuna nhingi. Iye ariye ane chikwereti chako chokumutransporta wakaita wakashandisa mota yako mafuta ako uchibetserawo community sezvo tinoita mazuva ose because mota ndeyako. Asi mashoko emukadzi pakasvika murume ekuti aiwa mari yangu amai vasenda mari kwamuri imimi muchiri kuarangarira kuti mukadzi wavo akada kunyepa kwamuri kuti amai vake vasenda mari kwamuri. Kuita funga vaitaura vaviri because ndakatozozvikomhanyira kavakutoka. Kuimimi amai vacho munovaziva here vake ambuya vake Mai vake vambuya vake ndovaziva. Munhu magara muchiziva? Zvinozivana zveapo neapo. Kuti mimi here makazovasvitsa shoko rokuti foni yemudzimai kuti achitora foni yamabhodho mabhodho asiya foni mota manga kuti amezvora vazofonera ava baba ava kuti chii chinyaya kunetsa koko kushupana nemudzimai ende shuwa kanoizi kanga kaapo apa kekuti murume uyu akasovhuta mukadzi wake pamota penyu vanga vaudzwa nani amai avo foni yaicho mukadzi ndimami nayo ina handikaziva kuti vanga vaudzwa nani because uyu azonditi akafonderwa futi nomwe munhu arikaruru achimuudza kuti sekuru anditi sekuru wemukadzi ndo vakandifonera vachiti ndaudzwa nemunhu abva ipapo kuti ndakuona hanzi mukuita noise hanzi muzukuru wenyu mogona kuona aurayiwa. hazvingadaro kuti mimi mama kutsvaga safety yemukadzi uyu muchityira kuti iye anogona nomuuraya kwete changamire ngozi vanoziva nevanhu vakawanda vanyaya dzavo dzemukadzi undofunga asi uyu nhasi mimi akakupumhai kuti makashandisa simba rekubasa rekuti uyu akayazoona musungwa ndopamakaita advantage munoiramba sei? ndinotaura ndichiti changamire nguva yaari kutaura uyu nenguva yandiri kana masvika mabasa ndikudziva kuti nani handandisiki kubasa ndinongoandika zvekendo zveapo neapo. Ya apa ndine manzira ndaita amatsanangura kuti makabvunza kana mabhuku edu anonyorwa marekodzi kuti munhu pacho paanenge akawazoona munhu akaonekwa nani ndiye naimubetsera. asika pabasa ndipenyu ka pekuti imimi hamusi pajuti but hamurambidzwe kutenderera mukomboni kana premises dzebasa renyu zvokuti mungatadza kusangana nemunhu auyazoonao vasungwa ndizvo chaizvo asi handisi kugara kuno. asi iye mudzimai nekukuonai dzimwe nguva makapfeka uniform anogona kungochivawo uniform iyoyo imimi futi mobva mamuchivawo futi zvokuti hazvitadziwe kuti vanhu mungadanani. chikonzero chamau zvokuti mamusi pabasa yaingave defense yenyu panenge iri padare rimwe. ndinoona kuti ndakandisiko kuno changamire kuarea kuno handiko kuno. iwe murume pawataura kuti mudzimai wakamutorera foni achifona kuti dedi amai guru akazvinzwa ndidzo nhamba dzacho here idzi? Ndidzo nhamba dzimwe chete idzodzi. Ozi mukadzi weuye pamusoro foni payakadara ndakaisa foni pachaiso sati yanga isisina nigirigiri. Ini ndakachinja password. Ndichida kuzonyanya kutaura naye murume uyu zvakanaka asingazivi ndini kuita sei. Ndasiya foni pachaji mudzimai akangopinda mbandobva tora foni. Chaakaita akanoflasha foni. Zvese ndobva zvaita sei. Musisina ndakazoona hamusisi ndakati ko foni waflasha indaro. Zvakanzi mamida kutsvaga nezvei. Asi inini nhamba ndandatodzitora kare.
Wanda kuti kudi changamira. Ndaida kuti musi wandakana kana uyu mukadzi wakamuzira mukutengesa. watatakura mabhodho vakaroi vanogara karoi unotakura magaraji kuno kana nekuvanogara mai yacho makabva machinjana namba iri ipapo nama yacho kwete Kuye vakatora dzenyu sei? Vakapiwa nani namabhodho? iwe mai vakatora namba dzangu baba handiziva changamira kuti mai vakatora namba dzangu vane namba dzangu imi mamai mamai mabhodha kuti vazokupai basa rekutakura mabhodho. Aiwa, tiri kuti nini amai vamabhodho vakazofonera mukwasha uyu madzura kuti pane zvaitika chii chaitika ndiudze. Mabhodho anga asisina foni aine murume yake asanga nemurume wake. Foni yemurume ndiyanga iripo. Amai vari kutaura mukadzi ameno kana akambo andozveprofita zvechinangangangana zvichii ya zvekucherawo chirapa vamwewo zvemushongashonga kuti akabva akonzoka mvura pachivanhu here kunoudza amai kuti amai kuno ndabatikidzwa ndafungirwa kuti ndikudana namabhodho ndisiri zvokuti akabva atofona ipavhozi pachivanhu chedu zvinoitika ndotora hari yangu kutora mvura yangu nokuitira yangu nepahuva ndakutaura ndo mafoni edu ekare ndochivanhu chatoita kare mazana kwaari teknoloji dzemafoni. Saka amai ava mabhodho maniksi vari kunzi vakazofonera uyo manje ndo pakanganisika nyaya dzako dzese. musoro changamira tingazive sei kuti mai mabhodho akafonera uyu takuta kachokwadi ndo pataura kuti tivashedze manje bozi ndaifunga kuti tichangoita diki takutoti amai ava vanofanira kunge vachiuya pano padare. asi ka ungade kutsvaga kumanikisi kuti ungazive sei but pane zvimwe zvinuka zviri kutendeseka pano zvekuti meseji yenhamba dzako iwewe iri mufoni memurume uyu uri kuiramba futi kuti line house ndio uri kuriseenzesa. kuti nini murume ari kutaura kuti pafoni nhamba dzaifona achiti dhedhedhedhe ndedzangu tozvibvuma sei nachangamira kuti foni nhamba onaka ndiri kuti uyu murume uyu ari kuti foni yaifona kuti dhedhi ari kuti ndiyo nhamba yo same nhamba so that same nhamba iyoyo ndo ine message iri mufoni yamaona iyi iri kutaura zvinhu zvabva kuitika within 2 hours kana kuti 30 minutes. Same number imwe chete but iri nhamba yamaniksi inogara karuru paitika baba nge pamotikari apa ukarura hapo pana manikisi nhamba ndedzake dziri kugara karuru but dzasenda message. mukuinzvenga sei mhosva tikubvunzira mubvunzo wekupedzisa. musa anoipara mosha yangu anopera wepadare ndinomvura nemukadzi wamabhodho handisiva ndidani ini ndakopasipota chete. imimi baba pakuenda kubva mukadzi wenyu maive naye kubva matora kumota akazobva sei pamuri achizoenda mafishing wako kufonerai kuti ndiri kunyara nezvakaitika? tichibva pamota takaenda kumba tikanoedza kubvunzurudza nyaya vakanotora imwe shamwari yavo so ivo vakanditi inini handikwanise kuti ndikuudzei chokwadi chezviri kuitika nemurume uyavo wozi state yamuri munogona kuita sei kundikuwadza kana kundiuraya asi chandogona kutaura izvozvi kukumbira ruregero kuti sori ine zvandaita ndakavati sori yauri kukumbira ndeyei iwe usina kuita sei usina kutadza walisti iwo haudana nenechi nemurume uya kumashure kwenhamba dzake ndinadzo mufoni pamusoro pezvo zvaandisendera futi meseji ine nhamba dzimwe chete idzodzo. saka pauri kutendera kuti mukadzi wako uyo anozobvuma kuya padare rine rizopa uchapupu iye foni aanayo nhamba dzamanikisi anadzo anokwanisa kuzoya pano padare iye pachake anogona kuzviramba nokuti nini pandakambomudza kuti uri kudiwa kudare akataura nyaya yemasamoni kuti handiende kudare ndisina kupuwa samoni. muchivaziva sei pakufamba kwaunhu havo adzimai venyu kuti kana munhu akabvunza makambosangana here nerimwe dambudziko rakafanana nero? ya dambudziko rakafanana nerori ndakasangana naro. itsanangura itizvo ndiripi ramakasangana naro? ndasangana naro pekutanga vaifonerana mheno pawhatsapp infact pandakaona mameseji pawhatsapp ndo vandatanga kubvunza kuti ko
mameseji aya zviri kufamba sei. Ndopa vakati aiwa munhu handizivani naye ndezvepa-app. Ndikaenda kwatete zvekare tikanoyananiswa ndikazvinzwisisa ndikadzoka kumba. Alright. Alright. Pamwe pacho page 2 pacho ndipo pacho pakazoflashiwa foni. Yakuvharidzwa kuti ndisaone munhu wanga achitaurwa naye nenyaya dzadzichitaurwa pai mufoni imomo. Asi ini ndatotora nhamba kare. Uzi nhamba ndakambodzona kumameseji kumashure. Ndikatadza kunzwisisa kuti ko nyaya dzekutaurwa apa idzi dzinotaurwa nevanhu vasingadanani. Zvakanaka. Point yangu yanga iri pakuda kuti imi muri kuona sei adzimai venyu. Point yakaitsaurangura naChangamire. Ndoda kuti zvibatani manzozotsanangura naChangamire. Ya ndizvozvo Changamire matsanangura avaita nemaonero andakazviita inini. Ndakaona kunge madzimai angu inini ari solusi. Saka zvataura naChangamire zvikubatana. Ndakaona sekudaro kana kuti vaida kubatsirwa kuti kana vawana vafambidzana navamaniksi zvinorerukira zvese zvinenge zvazvimahara ivo vachivaprovidha zvavanoita sei zvavanovaprovidha. Plus kuitira kuti mimi kama mukazorasikirawo prison munobatwa zvakanaka. Ndobatwawo zvakanaka. Nini chakatondinetsawo pamota mari yacho vanga sitorina vakatobva pamba vachitoperekedza munhu aitoketa foja vakabuda nemugrading shed kwete zvekuti anzi zvemari papa sitorina kana zvemari. Kwemimi pamakabudawo muchiendawo kune mabhodho ivo mama vaudzere kuti muri kukurosawo neroti kuti vazokufonerai kuti muri kupfuura nguva. Ndine ndakatovaudza kuti mari yangu ise pachitendiwa vakati ndiri padhuze ndiparodi kana muchidarikapo ndinokupai. Auonere kuti vakakupa muedzo amai avo unenge waJosefa uya muBhaibheri. Oro hauzozvionere kuti zvinhu izvi zvaikusvitsa pasiripo. Ndinozviona Changamire but haungakasire kujaja munhu semunhu ndashanda navanhu vakawanda vakwanise kubvunza kujaja munhu kuti arinese here. Munhu agona kutadza kupfeka asi azoda kuti ifambe but ndozvaari akura achifarira ivhara ndikutadza kupfeka wavo. Pamakafamba navo ubva ukaro ikwese kudhirivhara makaonawo sei digini chavo. Mudzimai wavo munhu akadzikama hatauri munhu wanyarara saka pana zvinhu zvandakaona. Plus taingowanzopinda muvanhu wavo waidhirivhara zvinhu zvaitoenda zvichidzi apa usiwa 4-5 apa usiwa munhu akatodzikama hatauri tauro. Munhu vandakafamba navo imwe hapana chakaratidza kuti munhu anototyisa kuti utange kuita Zvakanaka. Ndachizokumbirawo kuti ndishedzerwewo mabhodho tive timuone kuno kudare. Kukumbirawo zvekare mai vamabhodho vai kudare nasekuru vamabhodho. Ndisingazivi vanhu vaviri ava vakaona uchapupu hwevanhu vairovana mumota kuti tingavawanisei kuno nekuchiedza. Ndaratozozvirangara nayo kutovaburutsa mumoyo anga netoki nemukadzi wavo vaenda vaziva pavanogara kuti vaita vakuenda kuchiedza asi haukazivi vanhu havana kutaura mazita avo havana haukazivi futi vanhu vanonga vaiya mota vanga vaitonyepa ndozvavanaa ndavasiya parodi enda kunaikaiwa tinavaexcusa saka tinodzoka edu kudare but tiita kuzokumbira kuti unokumbira kubasa tiita kuti unyorera tsamba neyamusa 26